zvikuru ende ndinovimba kuti muchandipindura zvakanaka handiti. Right, teerera muzukuru ka sandataura nyaya iri panapa. Kana unga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you muzukuru to please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video you will be notified, because izvi tinozviita each and every single day. And it thanks very much kune vanoramba vachisapota basa musha wenyu uchienda mberi uchikura. And it thank you very much. Right, teererai vazukuru ka pano pamusha penyu ka ndopatinotokurukura nyaya dzachona dzinonetsa mastreets esocial media. So imwe yenyaya dzinonetsa mastreets esocial media ndakaona nyaya inonetsa ndeya Winky D and it Gafa and it the big man na Japreza JP and it hondo inonetsa patu ava ka ndeyekuti ndiani anogona kupfuura umwe. Not ivo pachavo kana vachizviita zvavo ka vanozviita vakawanda kana kuti vari mudzimba dzavo nechemumwoyo. Handiti nechemumwoyo vari mudzimba dzavo ndomavanenge vachitaura kuti JP ndomukunda havana nezviripo. Handiti kana kuti JP ane achitoti haini ndini chibaba muZimbabwe ndingakundwe nana Winkere, but havazviite chi papublic. Right, uchiteerera muzukuru ka mubvunzo wangu ndewekuti kwauriwe muzukuru anogona sterek chaizvo kumhanya ngoma chaiye Winky D kana kuti JP ndiani? Handibatsirei ipapo wazukuru, handibatsirei. Ngatitaura nekumacomments. Handiti usati wanyora comment yako ka ndoda kuti ungonyora kuti JP kana kuti Gafa. Handiti kana iwe uchiti Gafa ndiye anogona unongoti Gafa, kana uchiti Winky ndiye anogona unongoti Winky. Ndoda kumbomaverenga mavotes atinoda kuita panapa ndimboona kuti ndiani anogona chaizvo. Handiti according to vazukuru vangu ndiani wamungavhotera tikaisa JP apa nani na Winky. Handiti right, nyaya yandauya nayo iri main ndeyekuti on the 1st of October ndi musi wa 1 October Winky D achanga ari kuNash TV. Winky anga agarisa asina upepuma umana mucovid mutata musuwa. Handiti so Winky D will be paNash TV on the 1st of October. So ngatimogara takateera nzeve because inini ka ina handidi kuti musare. Handiti because musi wachona kana achinge apefoma tikataura futi. So ndoda kuti munge muripo muchiona kuti zvinhu zviri kuitika. Handiti I just want to say thanks kune veNash TV vachona ka vanotisapota use Saint TV. Handiti pane kasapoto kavo kadiki katinongoona katinofila kuti apa pakasapoti kavanenge vatipawo. Handiti so let's go and support them also. Tinoonawo kuti zvinhu zviri kuitika, tinoonawo kuti Winky achatidhishirawo chii. Haana zvimasurprise here zvada kuti dhishira. Handiti so no announcement yandauya nayo. So let's not forget kukomenta panyaya ya Winky D kana kuti JP. Handiti timbonzwa kuti anogona chaizvo. Ini ndiri kutoshaya kuti anogona pakati pavo ndikanzi artist anogona sterek muZimbabwe ndine confusion. So ndibatsirei ipapo wazukuru. Handiti naAnko Saint ndichiti chi much love.